Mazivano ndokusangana nevarume vakawanda vari kuuya kuseri kuinbox achitaura kuti SIS MELLY tine dambudziko rekuti mubedroom bonde harichanyatsokushanda kana nhengo ichinge haichamiri. Vamwe hanzi nhengo ikapinda mukati inobva yarara pasina action yaitika. Pekutanga ndakambozviudza kuti maybe 1 people 2 people vaiuya 3 people vaiuya vanogona kuve vaine medical issues anenge akawanda or something like that. But as the number kept on growing and growing, men coming to me, vamwe vakadzi vachitoya kuzondiudza kuti ndozviri kuitika mudzimba, then I saw kuti iri ritori dambudziko riri kutoitika mukati medzimba dzevanhu vakasiyana siyana. Guys, varume, seek medical attention. Anditi ndoda kukuudzai nhasi, hazvinyadzisi kuti chombo changa chimira everyday nhasi hachichamiri. Hazvitombonyadzisi, zvinowanikwa. You could be having underlying medical issues ausingazivi. Problem yenyu varume, munenge muchiti tinonyara pazvinhu zvakawanda, hamudi kubuda muchitaura. Sometimes even your wife, you don't tell her kuti ndozviri kuitika. Handiti maona munotofunga kuti makaroiwa, mugofunga kuti makazama, musati mamhanyira kunofunga kuti makaroiwa. Chimboendai kwadokta kuchipatara munoongororwa nachiremba. Kune zvirwere zvakafanana nesugar diabetes. Sugar diabetes pane pamwe pekuti painosvika pekuti inenge yako affecta even down there. Antimaona zvokuti simba chari kumira inenge isisina. Handiti hazvireve kuti inenge iri permanent problem. Sometimes pacho kurumidzai kutsvaga rubatsiro musati maziva. Handika musati mangomhanya kubhurisha kuti takaroiwa. Handiti unokwanisa kunobatsirwa kana wazofambawo kuchipatara vakati hatisikuona problem, then you can opt for other solutions. Handiti but chekutanga mhanyai kuchipatara nokuti it seems as if dambudziko riri kukura. 2, varume paipa munogara muchimwa doro every time. Handitika doro kana richigona kutonyorwa handika kuti it's hazardous to health, it means kuti health yacho, chombo chako health yako, unogona kukanganiswa nekugara wakabata doro. Rinonakidza uchimwa panguva iyoyo, but kuteki naro unopedzera kuti reaffect mumba mako bedroom. Munoziva chinonzi marriage bonde guys. Chinonzi marriage bonde, hakuna marriage inogona kuzolasta pasina bonde. Ndoda kukuudzai chokwadi. Saka be very careful pamunenge muchimwa, itai muchitarisa chi health dzenyu kuti dziri kufamba sei. Vanoshuta papa munosvika panonzi beware, very careful, smoking can cause cancer. Handiti inogona kukoza cancer, yogona kunokoza mameno zvinoitika mudumbu. Kucancer kukoko I believe kuti kune mapaipi anonosipotera nezvombo kuzasuko zvonosangana ikokoko. Handiti ona zvonoaffectawo zvombo zvekuzasuko kuti mumba musavamukwe muchimira. Kana muchismoka, try to reduce smoking yenyu. Handitika try to eat zvakare healthy foods. Try kuwana time yekuti munombo exerciseawo. Try kuwana time yekuti munombo, even if you don't have money to go to the gym, try to walk. Famba uchienda kwaunoenda uchidzoka. Uchingofamba pomwe paunoti apa panofambika, famba netsoka uchiita 45 minutes ako uchifamba wodzoka. Handitika musangogare muchidya unhealthy foods, muchingonwa doro, muchingosvita fodya. Handika zvinokanganisika. Asi chikuru ndechekuti endai munotariswa kuti hapana here underlying issues aripo. Kana wazonziwo hatisikuona chinhu, then motsvagwa kuti muri kuita sei. Chekupedzisira, chihure itai chishoma vanhurume, because mamunofamba muchihura muchirara pese pese kune zvakawanda zvinoitika. Vakadzi vamunosangana navo ava vane zvakasiyana siyana. Vamwe vakagadzirwa vana diki, vamwe vakabudana nevamwe vanhu vakavapa mari dzakawanda zvokuti munhu akasiya waiteyawo kuti anenge achapindawo next chete nemari yangu yandakadya panotokwanisa kuti pafiwe, vanokonzesa confusion. Pane zvakawanda zvinoitika muvanhu, zvakawanda zvamusingazivi. You just go out there, you see a yellow board, you see munhu ane nyashi dzake, you see a beautiful lady kumesoko, mutoti ndamuwana. But mukati munenge mune maissues arimo, munenge mune zvirimo zvamusingazivi imini. Hanzi guyi kutsvukira kunze, mukati mune masvosve. Mongonopinda imomo, mapinda imomo matonotora chekurumwa nekuchera. Hanti mashona vanenge vane zvavanenge vainazvo vamwe vachona. So chihure ichi itai chishoma. Paipa pamunofunga kukurira mabhurugwa enyu chirara navanhu vamusingazivi, hana dzenyu ngadzizokurova. Vanhu iko zvinezvi vari kugadzirana. Varume nevakadzi vari kugadzirana mudzimba umu. Unonorara nemunhu anenge asina kuziva kuti mukadzi womunhu, ukabva kwakabata rukawo. Unonorara nemunhu anenge asina kuziva kuti ndiri kuitana nemurume wangu ndichiri nemuchato. Handika unobva waane runyoka, wozongonawo kutambura kungofamba kudai nhengo hadzichamiri kumba ukuyatove disaster. Unokanganisirwa upenyu hwako nevanhu vekusangana navo murodhi muchirara navo, vanogona kudestroya life dzenyu. Handiti nangoti titadzira tionesane padambudziko rekusamira kwenhengo apa. Gadzirisai matambudziko ekusamira kwenhengo. Fambai muende kuzvipatara. Talk to your partners
kuviga kwamunenge muchiita hakuzobetseri kuti unenge uchiuya uchiudza sisi Mary and your wife does not know about it. Handiona, talk to your wife first before you even go out there. And then you more discuss then you start from there. You can't hide things from your so-called wife. Andimaona, taurai nevakadzi venyu atisi kurwadza dzamba anditi tati tionesane because izano mapanganwa and anokuudzai anokudai dei tisingakudii dei tichikupwanyai tingoti ndikoko muchitochengeta matambudziko mukati mebhodhi dzenyu kanongoti nyenyu chete mhanyai. That's why it's important kuti every year panotanga gore munhu enda notora machecks emuviri wese uoneke kuti zviri sei. Handitika usachengeta chirwere chichikomba chichiaccumulata mumuviri mako ukurumidze kumhanya. Handiti hatisi kutukana but kungoonesana.